Yeja, sewade. Baba tete tete. Aya. Yeja family. Tete pretty tippy. Nango tindi vati pire kuti zvemangu mataka vana zvokurezi. Vese vari kutire kuti tise pati boys zviri kuramba izvi maya. Rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Ah, rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Zvavanoda vanoda kuti ndisere kumashure semagadziko. Ah, ndoda kumbobvunza kuti vapfana ava vakambobva nekupiko. Wani zvavakapira vasati vatanga vakuita kunge zupuko. Imbavha anoba ibanditi saka tobva tamtichi imboko. Ha! Rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Ah, rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Musafananidze mayo boys, kumafananidza nemukaka. Kufananidza zita roti baba vadead boys nere kuti spata. Anonyepa panozviti spata Muhammad boys hapinde kumachawa. Ndikakudzai basa rake boys rangu munogona kungopera pawa. Hende, rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Ah, rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Zvavanoda vanoda kuti ndisere kumashure semagadziko. Ah, ndoda kumbobvunza kuti vapfana ava vakambobva nekupiko. Wani zvavakapira vasati vatanga vakuita kunge zupuko. Imbavha anoba ibanditi saka tobva tamtichi imboko. Ha! Rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Ah, rega ndiva tipire boys, rega ndiva tipire maya. Rega ndiva tipire kuti zvemangoma takabva nazvo kurezi. Ah, boys ya. Ah, mbamba noti spata vaka. Ndatombomira iyo wasiya. Ndinotwa baba vadeti tets. Chungu nagi zanga yungo ti boswadi, boswadi. Kaswaka say no. Yeso.